Mangwanani akanaka vana vaMwari, ndini wenyu Pastor Aaron Rusukira. Tiri paRadio Zimbabwe paDivine Service yedu yatiri kuteerera seZimbabwe tiri mukati medzimba dzedu. Kuda kutenda Mwari ari kuramba achitichengeta pamazuva akaoma atiri kurwisana nedenda rawira pasi rese tenderere. Asika tisakanganwa, Mwari wedu vanesu. Hatiindirei mberi netsika yedu youtano, kushamba mavoko nesipo kana nomushonga unochenesa, kusakwazisana nezvanza, kuhotsirira kana kukosorera pagokora, kuchengetedza chinhambwe chakatarwa kubva pane umwe, nokukurumidza kutsvaga rubatsiro kana pane zviratidzo zvourwere hweCovid-19. Toda kutenda Mwari, kunyange zvakadaro haarambi akanyarara, anesu. Toda kutora mukana uno kuti titaure shoko rake. Musoro nyaya wedu nhasi unoti kutenda. Kutenda. No, not faith, but kutenda. Kuti thank you chaiko, kutenda. Kuvonga. Tichaverenga kuna Luka chapter 17, verse ya 11, kusvika kuvhesi ya 19. Zvino vakati vachienda Jerusarema, akapfuura napaSamaria reGarirea. Zvino achipinda muno mumwe musha, akasongana navarume vane 10 vaiva namaperembudzi vamire kure. Vakadanidzira vachiti, Jesu tenzi, tinzurei ngoni. Zvino wakati achivavona, akati kwavari, endai mundozviratidza kuvaprista. Vakati vachienda, vakapora. Zvino mumwe wavo, wakati achiona kuti ndaporeswa, akadzoka achikudza Mwari nenzwi guru. Akawira pasi nechiso patsoka dzake, akamuvonga. Zvino iye wakanga ari muSamaria. Ipapo Jesu akapindura akati, havana kuporeswa vane 10 here? Vapfumbamwe varipiko? Hapana wakawanikwa wadzokera kuzokudza Mwari, asi uyu mutorwa here? Ipapo akati kwaari, simuka uende, kutenda kwako kwakuponesa. Jesu akaporesa varume vane 10 vairwara nechirwere chamaperembudzi, sokuverenga kwataita bhaibheri pamusoro. Chinondinetsa nechakanetsawo Kristu mupaseji yataverenga ndechekuti pavarume 10 vakaporeswa, umwe chete 1 ndiye akadzoka kuzotenda, kuzoti thank you. Ndagatitangire pakuti icho chirwere chamaperembudzi chaiva chirwere chakaipa sei. Chirwere chamaperembudzi chaiti ukafungidzirwa kuti unacho, kwete kuti vatokubata kuti unacho, fungidzirwa chaiko, waitoparadzaniswa navamwe, wondogara wega. Chaiti kana chotanga kushanda, chaigona kutodonedza mimwe mitezo yomuviri. Chaigona kudya mhino osara maburi, kudya zvigunwe, kudya nzeve. Changa chakaoma chirwere chamaperembudzi, chachisinazvo aigona kuchirapa. Jesu haana kuporesa vanhu vaflu, teerera muteereri, yokuti vaigona kuti chero dai asina kutirapa, taigona kushandisawo malemoni tikapora. Varume ava vakaporeswa maperembudzi. Vakanga vasinganzwi manyoka okuti vaizoti salt and sugar solution yazobatsirwawo nenyasha dzamuponesa. Varume ava vainzwa maperembudzi. Vatoiswa kunze kwomusha kuti vandofira ikoko, vapararire ikoko. Tariro yafa, vasina ramangwana. Jesu ndokuporesa varume va. Mhuri dzavo dzatovabvisa mugovero nenhaka yamadzinza avo. Anga angova makuva aifamba. Jesu ndokusangana navarume vakadaro. Haana kuvaita nani, aiwa. Haana kuvakumbirira kodzero kuti vadzokerewo choro vakadaro kuti vandogara navamwe, aiwa. Akatovaporesa. Vapora kudaro, vanofamba vachienda. Vakanga vasina nzeve dzadzorerwa, vakanga vasina miromo yadzorerwa, vakanga vasina zvigunwe zvavapo, vanga vakafufunyuka ganda radzorerwa, vanga vasingagoni kunyatsotofamba, vakatowedzera kufamba zvakanaka vachitomutiza akanga vaporesa. Vakaenda. Pana wakachevuka kana kuninira noruoko achibatanidza mavoko kudaiwo kuti angopa saini yokuti ndinotenda. Vakaenda vakarova pasi, kukadzoka umwe chete.
ndiye akazoti maita. Asi chiko chaizvo chinoita kuti vanhu vasatenda? Kutadza kungoti thank you. Waporeswa maperembudzi, kutadza kungoti thank you. Jesu anga asingadi mari yavo, anga asingadi fuma, anga asingadi consultation fee, anga asingaiti ma1-on-1 aibhadharwa. Aiwa, angovaporesa mahara, vakatadza kungoti thank you. Vamwe vangatofunga kuti Pastor Rusukira muri serious? Kuita mharidzo yokudzidzisa vanhu kuti thank you chete? Nyaya yekusagona kuti thank you inotyisa. Ukaverenga Bhaibheri pamusoro pezvioneso zvamazuva okupedzisira, unowana nyaya yekusatenda, yokusavonga iyi, nyaya yekutadza kuti thank you iripo pazvioneso zvenguva, pamasigns of the times. Ukaverenga Timotheo chipiri chapter 3 verse 1 na 2, inotiyo zvino uzive chinhu ichi, kuti namazuva okupedzisira nguva dzokutambudzika dzichasvika, nokuti vanhu vachava vanozvida, vanoda mari, vanozvirumbidza, vanozvikudza, vanotuka, vasingateereri vabereki, vasingavongi, vasati vari vatsvene. Teerera muteereri, pamazuva okupedzisira chaiko Bhaibheri riri kuti pachasimuka mweya waAntikristu. Mazuva iwayo vanhu vachava vasingavongi, kusanganisa zvimwe zvinhu zvinotyisa zvataurwa apa. Panobuda nyaya yekusavonga, unthankful. Haizi nyaya yekuti lack of faith. Aiwa, zviri kunzi vanhu vachava vasingavongi. Rechirungu runoti unthankful. Inyaya iri serious yokutoti yakatoiswa pazvioneso zvenguva. Chinondinetsa ndechekuti panguva yokuporeswa kwavana maperembudzi yanga isiri nguva yekupedzisira, yanga isitori nguva yekutanga, nokuti Jesu anga asati afa. Yanga iri nguva inotova before nguva yekutanga. Pa10 vakaitirwa nyasha huru dzokuporeswa, pakabuda 1, which means by ratio munguva iyoyi yakare, before nguva yekutanga kwerufu rwaJesu, 1 out of every 10, umwe kubva mu10 ndo aikwanisa kutenda tikashandisa mucherekedzo. Kuzoti iko zvino mazuva okupedzisira, takapfuura pamazuva okutanga Jesu afa, tikapfuura pamazuva apakati amapostora, tikafamba nekereke, iko zvino tava pamazuva okupedzisira, pamaombekombe, Kristu akuda kuuya. Zvatova serious ka? Kana kare yanga iri 1 out of every 10, iko zvino kuda yatova 1 out of every million. Vanhu havatendi, vanhu havatendi kuti thank you chaiko, vanhu havatendi. Ende chinotyisa nchokuti Bhaibheri riri kuti icho chionese chenguva, it's a sign of the times. Asi chiiko chinoita kuti vanhu vasatenda? Chii chinoita kuti iwe neni tisatenda? Handisi kureva kuva nefaith muna Mwari, kugona kuti thank you chaiko. Ndaizvibvunza ndakatarisa nyaya yekuti chii chakaita kuti varume ava vasatenda chinogona kuwanikwawo mukati meupenyu hwedu. Ndakaona zvikonzero zvakati kuti mukurangarira kwangu. Chokutanga, ignorance chaiyo, kusaziva. Pamwe vamwe vakanga vakatokura vasingatozivi kuti kutenda kunofanira kuva tsika inofanira kurovedzwa mukukura kwavo. Pataikura isu waipiwa kana chokudya, waitambidzwa kana sweet, mai vanga vasingakupi kusvika wabatanidza maoko mukutenda, tanga waombera. Kuda pamwe pana vamaperembudzi vakangokurawo vasingarayirwi, vachingokurawo semombe dzamashanga. Saka pavakangoitirwa zvakanaka naJesu, sevanhu vakanga vasina zvokutenda mutsika yavo, umwe wakangofamba vakaenda. Ngatikudze vana tichivadzidzisa kutenda, kuti thank you chaiko chaiko. Chikonzero chepiri, kuda vamwevo vakangoverengera pavakaporeswa. Vafarisa
ndokutobakwa nedzungu, ndokutomanya. Vakati tichazodzoka tozviona, tichazotendavo kana tawana mukana. Iko zvino rega timbomanya kundokavhira nguva yatati tichirwara. Vamwe vakarima vakatengesa magadheni. Vangani vanhu vausina kutenda vakakuitira zvakanaka, uchitaura kuti kana ndawana nguva ndichavatenda. Vamwe vakatopinzwa chikoro navanhu, vakapuwa mari vakaburitswa madzudzo vakanga vari. Vamwe vakaitirwa zvikuru vakanzvengeswa rufu. Asi vakati kana ndawana nguva ndichavatenda. Kana wakawana nguva yekukumbira mari, woshaya nguva yekutenda munhu akupa mari, kana kungotaura chaiko kuti mari yamatumira ndaiona, kukurigwa namanetiweki edu chaiwo amafoni aya, ukajusa pondo yako vanotaura wani ndaiona. Umwe munhu unenge achikunetsa achikumbira, wanzi wangomukandira mari zi unonyarara sebhutsu, kutadza kungodzorera kuti thank you chaiko, thank you. Vamwevo chikonzero chinoita kuti vasagona kutenda. Tinotarisa pana amaperembudzi apa. Umwe unogona kunge akafunga kuti ndakangofanirwa kuitirwa izvozvo, entitlement, ndakafanira kuitirwa izvozvo. Handiti muponesi uyu wandiporesa uyu, handiti ndi Jesu aifanira kungotiporesa. Handiti ndozvaakatotumwa nababa vake. Asatarisira kutendwa. Aiwa, Jesu aitotarisira kutendwa chero akanga atumirwa izvozvo. Chero ari mubereki wako akakuitira zvakanaka, anofanira kutendwa chero iri kodzero yako. Nokuti variko vamwe vane kodzero iyo vasina kutoitira vana vavo zvakanaka, vanodhiziva kunzi thank you. Ari murume wako chaiko akuita zvaanofanira kuti angokuitira, ashavira mhuri, anofanira kungotendwa. Nokuti variko varume vaifanira kuzviita vasina kuzviitira mhuri dzavo. Mudzimai wako chaiye abika wachaita zvose zvinofanira kuitwa. Kupuwa chikafu hautendi, unongoti gezeswa maoko hautendi, unongoramba wakasindimara uchiti ndozvandakamuroorera. Aiwa, hazvidaro. Tinofanira kuva nemweya wokutenda, the spirit of gratitude. Umwe munhu akapuwa mbeu nehurumende chaiko, unofunga ndo zvainofanira kuita. Dziriko hurumende dzakawanda singambopi munhu chero chipeneti. Chero iri kodzero yako yokupiwa. Kana wapiwa, tenda. Bosi akakupa ofu, kungoti thank you chaiko, chero iri kodzero yako, ofu yacho ichitorwa pamazuva ako. Variko vanotonyima vashandi ofu chero mazuva akazara kuti haukuendi chero namalive days. Hauzi entitled kuitirwa zvakanaka iwe. The world doesn't owe you anything. Kana wawandirwa nyasha dzawapiwa naMwari kuburikidza navamwe vanhu, tenda. Nyika yakazara kumanikidzwa, nyika yakazara kudzvanyirirwa. Kana waitirwa zvakanaka nomunhu, chero iri kodzero yako, tenda. Umwe munhu akapuwa mari nedhona, akapuwa zvaapiwa nedhona, haafungi kuti dhona iroro anotova munhu. Dhona harizi zita rerimwe zimhukaso. Munhu chauya kwauri mahara chakostira umwe. Dzakawanda tsamba dzinokumbira mari kumadhona nezvokufuka nezvokudya kumadhona. Patanisa ndambonzwa tsamba yakanyorwa navakagamuchero vachitenda madhona acho. The spirit of gratitude. Dai Mwari vatibatsira, vatipa mweya wokutenda, kugona kuti thank you. Chimwe chinogona kunge chakawirawo maperembudzi ava, kusagona kutoona kuti zvandaitirwa izvi, munhu andiitira izvi atoisavo effort yake, aisa simba rake, pane kakurasikirwa kanga kasiri mumari. Kristu kuti azogona kuporesa vanhu ava, akanga abva kudenga kwaaigara zvakanaka akauya panyika, kudenga kwaaigara zvakanaka ari parudyi rwaBaba, akauya panyika ine rufu ine kurwara, akazvideredza kuzosvika asvika parufu gomuchinjikwa. Dai vanhu vaiona zvakarasikirwa naJesu muumwari hwake kuti adzire pasi kuzosangana nawo namaperembudzi, uchiona munhu atokupa chinhu so, pane zvaarasikirwa nazvo. Umwe munhu akupa kwete kubva pazvizhinji, asi kubva parudo rukuru rwaanarwo, atora pane zvisipo pazvishoma, achigona kukupa iwe. Umwe asara asina, asi akudza dambudziko rako, anofanira kutendwa ka.
chimwe chikonzero chandiri kuona chinoita kuti kuda vana maperembudzi ava chavakatadza kutenda Jesu isuperiority. Rangarira kuti akazodzoka muSamaria, ivo vanga vari maJudha, kuti vakangozvidza Jesu vachiti uyu hatina kumuona chero pataidzidza zvidzidzo zvechiJudha uyu. Saka chero atiitira zvakanaka hatigoni kuzvideredza kusvika pakumutenda. Munhu anofanira kutendwa chero achiita basa rakazvidzika rakakosha, achikudirira tii kubasa, achipfigira mombe dzako nehuku dzako, achishanda mumba mako, anofanira kutendwa, akakosha. Haugoni kurarama usina munhu iyeye. Ukatotarisa zvauri izvozvo izvozvo, uri mubatanidzwa wema-efforts avanhu vaunoti havana kukosha, kuti uwane hembe yawakafuka iyo. Ariko akarisa madhongi, akazorima munda kugopweko kuti pawanikwe kotoni. Ariko akatema nzimbe kuchihangera kuTriangle kuti pawanikwe shuga yakazomwisa maheu evaisakura kotoni. Bhande rawakasunga, pane murisi weng'ombe wakarisa ngavi yakazosukutiwa bhande iroro. Hapana asina kukosha. Umwe nomwe akuitira zvaakuitira anofanira kutendwa. Kuda pamwewo ishungu dzakaita kuti vamwe vasagona kutenda, shungu dzokurwadziwa chaiko. Maperembudzi airwadza, vakarasikirwa nezvakawanda zvavaide vakaita, dai anga asiri maperembudzi. Saka chero pavakaporeswa vakasara vakabatirira pashungu idzodzo dzazuro, kuti dai asiri maperembudzi aya ndakaenda kuchikoro ini. Pamwe vamwe vaitoona vana Peter vachifamba naJesu vachiti ndakadzidza naye, dai ndiriniwo ndaitofambawo naJesu. Saka shungu idzodzo dzakavaputira vakakanganwa kuti vagone kutenda zvavakanga vaitirwa, kuti chero zvakanonoka asi kuporeswa kwazosvika. Variko vanogona kuzobatsirwa navamwe a bit late kudarika zvavaitarisira. Chero zvakadaro, gona kutenda. Umwe unongoramba achingobatirira kudai ndakagona kuwana rubatsiro pane nguva, ukanga makutenda rubatsiro gwatowana iko zvino. Nokuti iko zvino pauya rubatsiro orwo, dai risina kuuya zvaide zvatoita wese. Saka mukurangarira kwedu kurwadziwa kwakare, tisakangamwa kutenda vatibura muchoto iko zvino. Chikonzero chandiri kufungawo vamwe vana maperembudzi wai vasina kutenda, vamwe kusangogutsikana chaiko. Ukamupa zviviri unoti dai zvaita zvitatu. Vamwe vanototi Jesu paakatoti kuda fambai muchinda kuvaprista kana mapora, vamwe vakatokomborana kuti dai atitsvagira ngoro. Vokangama kutenda kuporeswa kwavaita. Zvonzi watifambisa kuchipisa kune heatwave. Aiwa. Umwe ukamupa mbeu unoti dai vaita neshuga yokumwisa maheu ndichirima. Aizvi. Tenda nezvawaitirwa. Dzidza kuti thank you. Vamwewo ndiri kufunga kuti vakati tatotenda Mwari Baba vakamutuma, vamwe vakati tichatotenda Josefa baba vake. Asi Jesu akavabatsira, aiziva izvozvo, akatobvunza pavasina kudzoka kuti ko vapfumbamwe varipi. Usavanda nezita raMwari uchitadza kutenda vanhu vakashandiswa naMwari kukusvitsa pauri ipapo, kukubatsira mukati meupenyu. Dzidza kuti thank you. Mazuva kupedzisira zvinotonzi mweya wokusatenda uchawanda. Kwete mweya wokusava nefaith, mweya wokusagona kuti thank you. Mweya waSatani. Ndo zvakaita kuti Satani atopanduka kudenga kutadza kutenda zvaitirwa naMwari. Kutadza kungoti thank you environment yaigara, akatadza kuti thank you kusvika apanduka. Ingawani kuchivanhu tinototi vakuru vanoti kusatenda uroyi. Kusatenda uroyi, kusatenda. Hakuzi kungokonewa chete, hakuzi kukangamwa. Vakuru vanoti uroyi kusatenda, hakuzi kukonewa.
Hakuzi bwanana kuti hauchakuaiwa hunotonzi uroi. Kana ari mwanana usingatendi chimuroi chatanga chiri chidiki. Kusatenda kuzi kuzvikudza vanoti kusatenda uroi. Wapedza kutenda Mwari. Tenda vanhu vakatumwa naMwari. Vamwe vanoti nyaya iperere kumusoro iko, ndoda kutenda Mwari wangu. Akati kuti nipedzise chikoro, tenda headmaster wakaburitsa mari yake kuti akupe ubhadhari kuchikoro atumwa naMwari. Bhaibheri rinoti ungada sei Mwari wausina kuona uchivengavo hama yako yaunovona. In that logic, ungaita mukurumbira wokutenda Mwari chete sei uchikangamwa vakatumwa naMwari in a physical way kukubatsira to reach your destiny. Tenda vanhu iwe, tenda vanhu. Pana 2 Samuel chapter 9 verse 3 to 7. David paikuwirirana naJonathan nawo ava mambo, anorangarira kuyamurwa kwakaitwa naJonathan pakuwirirana kwavo pahasha dzaSauro. Anotsvaga kuti hakuna here umwe wekumba yaSauro wandingaitira nyasha. Nechikonzero chaJonathan. Even sedzinza, rangarirai vakaitira nyasha sekuru vako, rangarira vakaitira nyasha baba vako, udzokere kundovatenda dai vasina kuvaitira nyasha. Usiri ipapo. Mweya wokutenda. Vamwe vakatsvagirwa varume, vamwe vakatsvagirwa madzimai. Iko zvino wagara haugoni kudzokera kungondotenda chete. Wakapinda chikoro usingazivi pakati mai. Ticha wagiredi 1 akaita nharo newe, aikuda achisesedzana newe. Iko zvino choro mumota mako ukamukwidza unoda kumubhadharisa, kutadza kungoti thank you chete. Vamwe vakapinzwa zvikoro navanhu, vamwe vakarapiswa navanhu, vakavabhadharira mabills okurwara. Indiri muenzaniso wakadaro. Thank you so much. Thank you so much. Mwari dai atitira zvakanaka. Dzidza kutenda. Voukama hwako, shamwari dzako, kubasa kwako, vanokupa sapoti mukati meupenyu, ngavatendwe. Tora bhuku rako iko zvino unyore pasi vose vakakuitira zvakanaka, ukapostpona kuvati thank you. Vanogona kushanyirika pfuura nokudzimba dzavo vatende kundauya kuzongokuti thank you. Vanofonereka vafonere kuti ndafona kungotaura kuti thank you. Mweya wokusatenda hauzi mweya waMwari. It's even a sign of the times. If you don't see this sign of the times, you might be a sign of the time. Mwari dai atibatsira. Tagona kutendana mudzimuri, tagona kutendana kumabasa, tagona kutendana senyika, kutenda nyika dzakatotibatsira chaiko. Tingowana chipo chatingaenda nacho kunyika idzodzo. Dzimwe dzakatibatsira kuwana rusununguko, dzimwe dzinotibatsira munzara. Dzinofanira kutendwa. Kugona kungoti thank you. Thank you. Vamwe vakarimirwa navamwe vasina zvokurimisa, vamwe vakapuwa mbeu, vamwe vakabatsirwa pakafa hama dzavo. Dzidza kuti thank you. Dzidza kuti thank you. Handingazvipedzi zvatakaitirana, zvatakaitirwa ndiwo unoziva. Mwari dai atibatsira tagona kutenda. Thank you. May the Lord bless you. Vachada mharidzo iyi munokwanisa kuiwana via WhatsApp panhamba dzinoti 0735 690 240. Ndinodzokorera zvakare 0735 690 240. Minamato nemubvunzo tsvakai nhengo yeSeventh Day Adventist ari pedo nemi. Atenda. Vanoda kubata Pastor Aaron Rusukira vanowanikwa panhamba dzinoti WhatsApp 0735 690 240. Ndinodzokorora zvakare 0735 690 240. Kufona 0772 721 653. Ndinodzokorora zvakare 0772 721 653. Ndakafembedzwa norufu panhoo.
sheori yaininira ichiti huya. Bwema bweguva bwaiva bwazara mumhino dzangu. Nyama nomweya zvaiva zvopokana. Nhovo yemuchipatara bwenge bwanyanza. Ndaiona musodzi nokurwadziwa mumeso ehama dzangu neshamwari dzangu. Pandaiona chiedza, ndaita ndichazochioneswa. Chokudya chomuromo changa chava chemeso. Ndodla netsono. Ndoshandurudza somuguru womutokoti parovhuse. Kwainge kurota ndiri mungoro yachemutengure ichikungurukira kumaziva ndadzoka. Ndaiti ndofa here ndadzvara ndisati ndakohwa. Ndofa ndapiwa gombo here ndisati ndaririma. Ndaiti ndofa here mamoya achingovawo mumwoyo. Ndofa here vana vangu dzichingori pwere. Makandibvuta parugombe rwomutei weshiri. Makandidzosa ndoenda. Makanzwa munamato yeshamwari dzangu nehama dzangu. Makanzwa munamato yevafundisi, minamato yevekubasa kwangu. Makaona shungu dzaana mukoti naana chiremba. Handina kudzoserwa matakanano kana matukano. Ndakararamisirwa kuti ndirurame nokuparidza shoko rinoruramisa. Ndakararamisirwa kuudza nyika pamusoro pounoponesa, pamusoro pounoporesa, pamusoro paKristu unotura mutoro, pamusoro paKristu unonyaradza, unonyangata, pamusoro paKristu unorwira, unochengeta, unotikomberedza noruzhowa rwake rwenyasha. Kristu unouya zvakare rwechipiri, mambo wenyika itsva, isina kuchema, kugomera, isina guva, isina misodzi. Even so, come, Lord Jesus, Lord Jesus. Makandibudza panhoo yangu, makandiporesa, ndakange ndafa. Vanoda kubata Pastor Aaron Rusukira vanowanikwa panhamba dzinoti WhatsApp 0735 690 240. Ndinodzokorora zvakare 0735 690 240. Kufona 0772 721 653. Ndinodzokorora zvakare 0772 721 653.